Right, vazukuru ka, hainini ka, ini ndinobatikana pamwe pachona. Zvimwe zvachona zvinenge zvichimbofamba sei chaizvo chaizvo? Ini ndinobatikana pamwe pachona, serious serious. Pamwe pacho ndinorwadziwa, kutonzwa mwoyo wangu kurwadza, nekuti hakuna chinhu chisingashande seinonzi pride. Nditeereresei, kuzvikudza, vazukuru ka, hakushande palife ino yatiri kurarama ka. Haa, kuzvikudza hakushande. Ndakambonzwa umwewo anotaura, achitaura achiti zoni bvumawo kupusiswa. Pamwe pachona hazvina kuipa zvekubvuma kupusa, hazvina kana kuipa. Sometimes hapasi pese panofanira kungopusa, but pamwe pachona ka, it's worth it kuti unombopusawo ka, pane kuita pride ka. Haa, zvishande. Pride, it's not always painoshanda, vazukuru. Ah, nyaya yangu yandiri nayo panapa inotondibhowa, kana kutaura inotondibhowa, but ndoda kuti umwe munhu abatsirwe nhasi. Tofanira kubatsira umwe wedu, umwe wavazukuru vedu ka, tofanira wabatsira. Pane muzukuru wangu auya akati, akachema chema, zvikani, "Sekuru, dai mambobatsirana naye mukomana uyu, amubatsirei, because zvinhu hazvina kumirira mushe, asi anongoramba achingoita pride." Ah, inzwaika vazukuru, kana unga usati wasubscribe to this channel, our family channel, this channel belongs to me nemi vazukuru, handiti? Handigone kuva sekuru kana imi musipo. So kana unga usati wasubscribe panapa ka, please, I kindly ask you to subscribe to this channel. Vakasubscribe, thank you very much nekusubscribe. Also, don't forget to put your notification bell, kuti whenever pandinenge ndangouploada video ka, unobva watonotifyiwa kutoti zvinhu zviya zvaiuya nasekuru, handiti? Also, malikes enyu nemacomments tiri kumada, vazukuru. Ndokwatinotaurirana. Sevhidhiyo inoyi, it was a request yatouyawo kubva kumachi kumacomments, so ndokwatinotaurirana ikoko, vazukuru. Right, inzwaika vazukuru, ndoda kuti ndimbotaurawo pachiitiko chakaitika mazuva akapera. Tine mukomana anonzi Van Choga. He led by example. Macelebrities, ukaona waikanganisirana nevaunenge uchishanda navo, ndiri kupa example yaVan Choga. Van Choga, he apologized kuna kuteam yayanga ishanda nayo, zvokuti kunyange in the future they can even work together pasina kana problem, pasina kana godo, pasina kana, ndingati, pasina kana chibundu, anditi? But ukada kuzvibvarurira ramangwana rako ka, iva nepride. Van Choga ka, he swallowed his pride nekungoti, "Sorry, ndiregererewo vakomana, nekichi nezvandinogona ndakakukanganisirai mukutaura nemukuita." Zvakakosha izvo, zvinoratidza kuti uri munhu, because akunzi celebrity ka doesn't mean kuti zoni wave nekwako wega kwaunoraramira uri. You still live pakati pevamwe vanhu, ende unorarama semunhu because uri munhu. Wangoita chete zvinhu zviri outstanding, but that doesn't make you to be a better person than vanhu vasingazivikanwe. That doesn't make you a better person than vamwe vanhu tese. Manzwa, macelebrities? Inzwa, Van Choga, he proved kuti he is human being nekukumbirawo regerero. Endewo vanhu vakakumbirawo regerero back ka, nezvavakaita ka, they proved also kuti aiwa, ndo tiri vanhu tinokanganisa, handiti? So nyaya yandinoda kutaura pari zvino ka ndeyechikomana chinonzi Franco Slomo. Ah, Slomo anondirwadza, wakomana, amemowo vamwe. His story was brought to my attention neumwe muzukuru ademba, zvikanzi, "Sekuru ka, chimbotaurawo naSlomo." So inini handina nhamba dzake, handina kwandokwanisa kutaura naye. Tototaura nayepo panapa. Vanokwanisa kuona Slomo ka, ndokumbira mumupewo vhidhiyo iyi. Muzukuru ka, zvandakaona uchibika uchididika, vanhu vari kupinda busy, to be honest, vana ndo vari kutambura nekuda kwepride. Pride doesn't work.